Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ. Aha! Jehovah, Jehovah Nissi, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Nissi. Eta, ata, eta, ata, eta, ata, eta, ata. Go party with your yeah, we are
Chene sitare nyungari kutswe mangwanana rikate yandaraba shika mayahana rikoteta mayandaraba usukumendere boshika rikatata mayandari ketere boshina ritata usukumendere boshina rabasata mayahai tinokutsa sitare nyumangwanana no muchene yemi murapi pakati pedu mangwanani ano yemi muchengeti pakati pedu yemi mutungamiri pakati pedu tinokuonga isitare nyungari kutswe mangwanani ano tinotsara nabiriyose isitare nyumama wakatendeka baba wakatendeka muchene usitara cheso. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Murapari pano mangwanana. Oh yes, Lord. Shina katerebo sanda. Thank you, Jesus. Inana rite kama shina. Rita usulerebo shika mayahana. Thank you, Holy Ghost. Murapia ariba no chiraba.
ati muimbire zeduka Yerabase ketorotobose telemaya Urapiari pano Urapiari pano Urapiari pano Urapiari pano Urapiari pano Tepe kotalanda yanderebo sakate kelamaya norosa ya mandere bekete darabasa. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Jesus. We just want to worship Him this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Muri ishewe matishe dimi mambo we mambo muchene sitara Yeah.
Thank you, Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah, Naria Kama. Ria Kama Naria Naria. Ria Kama na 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 na. Ria na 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 na. Ria Kama. Ria ta ta ta. Ura ka ka kama. Ria Kama. Hallelujah. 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 Para no tende rekuti, our God is holy. Amen. Rakama. Rien. We worship the Lord of Lords. Barakaman, Rakaman, Rakaman, Riana, Rikaman, Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, you are the King of Kings. You are holy. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. You are the King of Kings. You are a King of Kings. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Our God is the King of Kings. Amen. He is the destiny changer. Amen. He is the miracle waker. Hallelujah. He is the rewriter of history. Ah, what's your history like? Hallelujah. Miracle worker. You are the miracle. So powerful. So powerful. So powerful. Today ask you to come and heal. Come and heal. So powerful. So powerful. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh.
Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Our destiny changer, the rewriter of our history. We thank you, Lord. The Lord of Lords, the King of Kings. We give you all the glory. We give you all the glory. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We greet you all in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maji babano vanotaura ndogara nyimboseka kuti ndege anchitari Yesu anenge achitaura kana wakamira panapo akatsamwa uri kutomuona, akashungurudzika uri kutomuona, ne ari kufara uri kutomuona. But sister waya kuservice guys, kana mota ikagaragara inombo vakati pesa apa uri kumbofara ngatitore nzvimbo dzedu. Hallelujah. Amen. Ko pane munhu anofarirawo here kungovawo a Faith Alive congregant? Amen. Are you proud to be a Faith Alive congregant? Panapa panonzi pa Faith Alive. Pane vanhu vari lively. Hallelujah. I'm sure muri kuona kuti music yedu iri kukwira, magraphs ari kukwira ekurumbidza Mwari. Dai zvaitoita taimboti chechi yese tinongojoina praise and worship kai muri kuinzwa. Hallelujah. Ini svondo rese musoro mama muchingorira chete kasongwa. Hey. Anawesa. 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 Jehovah. Pane mamwe mazwi ka language angatibvumirane apa shona yakakundwa. Hallelujah. Apa shona yakakundwa urumbidza Mwari angatibvumirane. Ikati anawesa, anawesa, anawesa Jehovah, anawesa, anawesa, anawesa Jehovah, anawesa, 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 anawesa Jehovah. Hallelujah. I just wanted to let our brother and sister. Hey, the name is, it disappears fast the moment you stand here, but I know the name. Hallelujah. We just want to tell them that we are really being blessed, eh? Amen. Anofanira kukudzwa Jehovah. Amen. Chokwadi tinokamina vedu asi Jehovah ari kutimutsa ka. Zvokwadi. Saka ndizvo tichiti toda kurumbidza Mwari wedu. Hallelujah. Machembere kwaya. Amen. Noruziva. Amen. Noruziva. Amen. Iwe ishe Jesu
vanzwa kana gogo musavadheerera vakagara pasa vanoimba. Amen. Toda kungomboverenga shoko raMwari kataime yatasvika inei ndeyekupa kai. Haleluya. Toda kupa kuna Mwari wedu because ndiye mupi wa zvose. Ndichangoverengawo nhasi. Tinongoverenga zvedu but munhu munenge achitongoziva kuti nhasi ezvinezvi kana ndaenda kuchechi tofanira kuti tipe tikaverenga kuna Luke chapter 6 verse 38. Not give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together, to make room for more. Hallelujah. Why do we give? So that we create room for more. Even when we pay for our tithes, tinenge tingoti Mwari matipa mari kai asi haimbokwana zvese zvatinoda tinoidzosera kwamuri, but patiri kuidzosera kwamuri we have void that you are going to fill. Hallelujah. Izvozvi sezvandiri kutotaura pane amwe pamwe asati anonyoresawo tithes yake unobva wazoti chechi ikapera ubva waendawo, but pari zvino zvitiri ngombotaura nyaya yekungopa kupa kwatauda kuita izvino zvandi. The amount you give will determine the amount you get back. Those who sow sparingly chipedzisai zvimwe zvacho chitouya ika asi papa tokumbira kwaya yedu inogara iri ready kai. Our choir is always ready, so when offering is being collected, our beautiful choir is going to be singing for us. Ngatitomhanyai titotora because tauda kufiritwa neshoko isimai manje. Parada Sangana, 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 hey hey, Parada Sangana, Parada Sangana, Parada Sangana, Parada Sangana. Kawana
nyashatsa Mwari ndakawana edzo nyashatsa Mwari ndakawana edzo nyashatsa Idzo Laisha Jesu wakarembedzwa pamchinjikwa Idzo Laisha Jesu wakarembedzwa pamchinjikwa